Buffet umwana ndakugara chimufonera ndaigara ndichiposta mapotsi kugara ndichifosta kugara ndichireza ndaigara ndichifosta mwanasikana ndaiti ndikamufona yedropa macro then ndikafona yegara achisauta pafe ndachibvunza kuti why uchidai why playing ndati ndikapindira okwake kugeto aigara achituka nine ndikafona yekata pafe handizivi kuti why aidaro pafe manje zvachinja pafe December yasvika akudawo keshi rangu ini ndazviramba no kuno hazviko ikoko ndazviramba no pafe musiye yaende musiye ataura musiye ablinge inini handichada inini yandichada ndazviramba no kuramba kubuka pafe inini ngazvigare zvazvo zvakadaro pafe handichade kugara ndichishauda inini ndaigara ndichiti ndikamufonera mwanasikana aigara chiti ndikuona palunch kanifitsi ndachibvunza kuti why hatisaitoka kudai inini ndakagara ndazviona pafe kuti mwana anotoda mene ne yema kugara ndichitaura pafe kugara ndichitukwa kugara ndichibukwa inini ndazviramba pafe no inini yandichata then ndikafona idropa mako kugara achikata kugara achituka achisauta pafe inini ndazviramba inini yandichada inino bhebhe rinoganza pafe ndariramba mafia ngatigare taribuka kutogara taribuka tarirasa isi musabvuma kuritambira bhebhe rakadaro musiye yaenda usamufosta kunyangwe akafona usamudaire kunyangwe akacheuka usamutarisa musiye akadaro wayase handichade kugara ndichitukwa kungogara ndichishauta yema